Welcome back to another segment guys. Tinokutendai nekuteerera kwamunoita chirongwa nekuita kuti chirongwa chive chichienderera mberi. Masubscriptions enyu tiri kumaona akatikoshera. Ngatipinde munyaya yedu yekutanga. Makadini mukoma chitupa musango please. Ini ndinoshanda stay in samadhumbe. Ndoita ndichidzokera kumba pamaoff. So mumwe musi murungu wandinoshandira akaita mavisitors ndokubva anditi enda hako kulong weekend uri musi weThursday achiti ndozodzoka musi weMonday. Saka ndakangoenda kumba ndisina kuudza murume kuti ndiri kuuya. Ndakasvika pamba ndiine mufaro ndichifunga kuti tichanakidzwa hedu nekuonana. Asi ndakatambirwa nezvinhu zvandainge ndisina kumbofungira. Murume wangu akanga aine mumwe mukadzi mumba, asi dambudziko harina kungova kuti aiva naye. Dambudziko guru nderekuti taigara mu1 room, saka pakange pasina pekumuviga munhu wake. Ndichipinda mumba, murume wangu akatanga kungokwenya musoro wake achiita sekunge munhu ari kundifarira. Handina kufungira zvakawanda. Ndainge ndatopombonoka hangu ndichifunga kuti zvese zviri correct. Asi chandakanga ndisingazive ndechekuti murume wangu akange achitoshungurudzika kuti achaita sei nesituation yainge yave paground. Pakange pasina wardrobe kana cupboard yekuviga munhu, uye windo racho raive nebugler bar zvekuti paisava nemukana wekubuda. Saka akafunga kuisa munhu wake pasi pebhedhi, ini ndange ndisina zvandiri kuziva. Ndakagara hangu pamusoro pemubhedha ndichifunga kuti mangwana ndichatangira papi kuita basa repamba. Handizive kuti chii chakaita kuti munhu ainge akahwanda pasi avhunduke. Asi pakarepo ndakangonzwa gu pasi pebhedhi. I think musoro wake ndiwo wakanorovera papuranga remubhedha zvine simba, nekuti ndakanzwa kurira zvakanyanya. Ndakapinduka nekukasika ndikatarisa pasi ndione kuti chaive chii. Ndakapera pawa muri kunzwa. Mukadzi akange ati tuzu maziso pasi paye. Ndakamutarisa nemaziso akazara kushamisika. Dai ari manheru ndakati zvimwe muroyi, asi ndakazokasika kurizina. Murume wangu akaedza kutsanangura, asi akakakama kunge munhu ari kupindwa nechando. Ndangoti nda, asi shoko rehwani rakaramba kubuda mumukanwa make. Ini ndakangosimuka zvangu ndakasunga chiuno nezambia, ndikatarisa pasi. Ndakabva ndadhonza munhu uya negumbo ndichimubudisa pasi paye. Paakabuda munhu uyu akanga achingonyara-nyara, akangoti nezwi rinyoro-nyoro, mai guru ndiregerereiwo. Neniwo panguva iyoyo ndakatarisa murume wangu nerimwe ziso riya riya. Ndikangorovanisa maoko ndichiridza chikwe hangu. Musikana uya handina kumurova, handina kumutuka, handina kana kumuitira hasha. Pandakaona kushushikana kwaaiva nako ndakangoti ndingazopare ngozi, rega zvindibve. Kubva zuva iroro ndakadzidza chinhu chimwe chete, kuti murume anogona kungokuitira chero chinhu chausingafungire. Murume zvakare handina kumurova, handina kumuitira zvakaipa kana kumbonyunyuta. Ndakangoti kumusikana uye, mainini, pfekai mufambe-fambe. Akaita saizvozvo akabatanidza maoko kunge akuda kundinamata, oro kuramba achikumbira ruregerero. Ndakazongosara nemurume wangu tiri tu. Ko ndaizivei kuti munhu kamunyararira anogadzirisa mamwe mamistakes aunenge usina kumbokomplena nezvawo. Tigere nemurume wangu, but achinja zvisingaiti. Ane kamwe karespect so kaanondipa, asi ndinoziva kuti murume wangu anogara achifunga nezvezuva iri. Uye ndine chokwadi kuti dzimwe nguva paanenge akati zii, anenge achingozvitongesa ari ega. Iye zvino tiri kurarama zvakanaka, hapana chisina kugadzirisika. Asi ini handikanganwe zvakaitika musi uyu. Uye ndinoona kuti murume wanguwo haakanganwe. Akanditarisa anonzwa kupindwa nechando chete. Asi chandakadzidza murume kana ada kuvhima anongoita sekuda kwake. Mahwana, varume tinovhura hombe zveshuwa. Varume tinovhura hombe. Saka vanzwa zvedu mukuedza kutaura kuti imi hamusikumborwadziwa kana nezvakaitika nemurume wenyu here, kana kuti nemiwo mutori nemagames enyu amagara muchitotamba. That's why makangomuregerera izi. Anyway, ngatinzwei pfungwa dzenyu, but ndiyo nyaya yavanzadzi vedu iyi. Nyaya yedu inotevera yakamira yakadai. Mukoma muri sei? Handizive ndini ndine munyama here kana kuti ndiri munhu wangu mujoni. Ndanzwa nekudheta masingle mother. Since ndakamitisa hangu kuzimu ndokubva ndazouya kuzotsvaga basa. Ndiko kupera kwakaita rudo rwedu nemusikana wacho. Zvekuti chero izvezvi akatoita move on.
Manje problem wese wandinenge ndadanana naye anondiudza haana contraception yaanenge achitora but mimba haitombobati. Izvezvi ndadanana nevasikana vanosvika 4 pavese hapana kana akambobata nhumbu. Is it me kana kuti ndikungorohwa chekuseri ndichinyeberwa? Handizive kuti dambudziko rangu nderei kana kuti pane chimwe chinhu chiri kuitika chandisiri kuziva. Nyaya iyi iri kunditambudza mupfungwa dzangu uye ndava kuona sekunge ndiri murume asina kuperera. So ndombokudzorerai kumashure zvishoma. Nyaya yangu yakatanga kare ndichiri kuzimu. Ndakaita musikana wandakadanana naye chaizvo, rudo rwedu rwaifamba zvakanaka. Ndikazosvika pakumunhumburisa ndaitoona bright future panguva iyoyo, asi zvinhu hazvina kuzoenda sezvandaitarisira. Ndakazoenda kunze kwenyika kunotsvaga basa ndichivimba kuti ndichadzoka ndava nemari ndichizokwanisa kuchengeta mhuri yangu. Asi sezvo ndakanga ndabuda munyika, rudo rwakaparara zvishoma nezvishoma. Takatanga tichitaura kudzamara zvazongoita low. Tainge taakupesana nguva dzandinenge ndiri free iye anenge ari busy, zvimwe chetezvo neni. Dzimwe dzenguva network yainetsa, pamwe pacho munhu anenge asitorina data, munoiziva nyaya yacho. Musikana akatozongoita move on hake zvekuti izvezvi hapasisina. Takungoziva kuti tine mwana tese chete because neniwo ndakatozongoenderera mberi nelife. Problem ndakazoti ndatanga kudanana nevasikana vekumusha muno muSouth Africa. Ndaitosarudza vandaiona kuti vane hunhu hwakanaka, asi ndakatanga kuona kuti musikana wandinenge ndadanana naye tichitoronga zvekuita mimba kuti tiwane kuti ndotosiisa munhu mapiritsi kana kumubvisisa jadheo, asi chinondishamisa ndechekuti pavese hapana kana hwani wavo akambobata nhumbu. Ndiri kushaya kuti chii chaizvo chiri kuitika. Ndiri kudanana nevakadzi vasingade kundiitira nhumbu here kana kuti ndini ndine dambudziko randisingazivi. Ndakutofunga zvakare kuti mwana watakaita wekutanga haasi wangu. Dzimwe nguva ndinotanga kufunga kuti zvimwe ndakaitirwa mashiripiti naex wangu zvekuti handichakwanisi kuita mwana zvakare, kana kuti pane munhu akandiisira chitsinga kuti ndisazoberekese. Let's say vasikana vese ava vari kundinyebera. Zvinoreva here kuti vasikana vese vandakadanana navo vaingoda kufara neni chete vasina urongwa hwekuti tiite mhuri, kana kuti dambudziko ndini handitozvarisi. Zvinhu izvi zvave kundiremera mupfungwa uye ndave kutya kuti zvimwe handina mukana wekuve baba zvekare. Handizive kuti nditsvage rubatsiro here kana kuti ndimbotange ndatsvaga kuti ndione kuti ndinoberekesa here. Ndombozama mumwe musikana, zvimwe zvinogona kuita. Alright. Ndinoona kunge zviri pachena ini, but kungoenda kunoona doctor kwakanyanyokosha kudarika zvese. Tinokutendai guys nekuteerera kwenyu. Tisangane zvakare. Kwete kumwe kunhu asi pano guys.